Alright, ndaiti mbokupai bijana. Kana wanzwa yawaziva kuti iyi ndaiziva, unonyora zita rayo mucomment section. Unongokanda zita rayo mucomment section. Aka ndakaziva. Unongonyora zita resong yawa. Tichaita dzedu ameno miki natumurongo muna ipapa. Tozomixa nedzimwe bijana dzevamwe ipapa. Asika sazokangana kuti tikuda magitarika. Motipawo magitarika. Nemakombo, nemari yekutenga instrument. Tirambe tichigadzira makungundengo acho kuti zviite zvakanaka. Ndira kawaziva unonyora mucomment section. Takwenda pa song number 2. Takwenda pa song number 2. Number 1 tapedza nayo. Kana waiziva nyora mu comment section. Takwenda pa song number 2. This is song number 2. Tapedza nezvayo. Kana waiziva nyora mu comment section. Nyora zita rayo mu comment section. Takwenda pa song number 3. Song number 3. Takwenda pa song number 4. Takwenda pa song number 4. I number 3 tichada kuzoidzokora, tichachinja key. Tairoera mu wrong key anditika. Asi kana waiziva nyora zita rayo mu comment section. Takwenda pa song number 4.
This is song number 4. Kana waiziva zita rayo nyora mu comment section. Takwenda pa song number 5 handiti. Number 5. Song number 5. Regadza tidzokorore song number 3. Right, takuita bonus. Tisharova 3. Dzema bonus. Idzi adzisi dzedu idzi. Yawaziva ungonyora futi mu comment section. Regedza titangire panapa. Bonus track number 1. Takwenda pa bonus track number 2.
Ndodaitite last but not least bonus track anditi ka okay. Oh yeah. Right, toonana pa episode number 2 ya waziva ipi waziva zipi. Right, tanga tichirowa dzimbo dza Elder David Kanjanda kubva pa song number 1 kusvika pa song number 6. Tikazoita matracks mamwe matatu ataita iwo unongonyora yawaziva kuti iyi ndaiziva, ungonyora mucomment section. Anditika musakanganwa kuti basa rifambe rinoda vanotsigira, vamwe vanongosubscribe, vamwe vanolike, vamwe vanoshare, vamwe ndo vanounza mari chaidzi, vamwe ndo vanotounza tenga mainstruments, vamwe ndo vanounza midziyo yebasa kuti zviende mberi makungundengu. Saka itirwai zvakanaka, garai munyasha, swerai munyasha, fambai munyasha, nyasha huru, nyasha kwadzo, makungundengu enyasha. God bless you.